DJ Ino, born leader, breadwinner, press trigger, circle, Mino, drug dealer. When you step out, step inner. That sound. Kumge kuzona chingai, hajuonane. Kuyezonanganisa, asi azvinangane. So me say, dada nezvauri. Apana kono yenda ujisiya wako mumvuri. Nekuti taida kusiya patoboka boka kujita maburi nyanduri ndinomirira mutungamiri wangu ndi Mwari saka andina mturikiri pupurai zvamuri imimi vapupuri ndichiti taungana pamwe chete semhuri kwete kuti mhepo yabva nekwauri chauya chamupupuri asi ndimi imimi magara muchitishora muchiti hatibudimuka elimoni ndinge ndichitaura imwe story giving glory kuna Mwari vari holy tinorarama nengoni tichipisa stoni inga tinotensera proni atichazvigoni nekuti vanotensa avadaire tichinoka goni vhuli gedhi iro John ngavazvizive kuti ndimi Jesu only anokwanisa kuti deliver kune iro ridhimoni. Meso tinawo asi handioni zvichireva kuti ndorarama nengoni handiurewe nemanyororo nekuti ndinofamba sekamiriyoni ndichaita mamiriyoni famba ndine rango battalion. Beware of the vampire nekuti kana uchitenda muna Mwari ita kuti Yesaya kana uchibvuma kuti makore Esaya wakachengetwa naMwari Mesaya. Sing it loud like a church choir. Ndichimuka elimoni ndinge ndichitaura imwe story giving glory kuna Mwari vari holy tinorarama nengoni tichipisa stoni inga tinotensera proni